iwe Lili. Vamukuru vako vatisiya tiri panapa vatimisa panapa. Vambotidedzereko. Anobro Amuruma is such an annoying idiot. Asi tinofanongotira zvauta cause next time ndozora muzokubuda. Aini magadziko angu akurwadza ndobotijera zvekugarira umwanu wada kutipa mhenu zvauda kutaura. Guys, remember tine outing yatira kuenda. Zvandikomboziva here. Tina appointment. Yeah, Lily, I need to meet your friends. Yeah, I need to meet your friends. Nini musoro wangu wakutorwadza. Ndinibonekashi nawo but hey. Ladies. Thank you all for coming. Kuzondirora. I hope mune maidza undibvisarwa. Pane pachionekwa. Sure. Come on, get wakadzi wadaisa one for each day. Bamkuru, But the richest men alive. my friends are too pretty. You can't afford them. Pana maitanya makajuma sapa. Ini ndiri engine. Ngombe. Ngarisimudze basic guitar musimudze kana kuti unongogumira kumarato. Samesa muda maglass ungauri. Noda muone maitanya chivindikiti. Yowe. Ndozvakuti pamukoma wangu. Maka munofana mune zvamakabata. Vaudzi. But apa amuwine. Aba. Maitanya akarekedza kuntera but these people they are my people. Yeah. Small. But anyways, coming too big for you. Thank you. Right. Ladies, naenda kudedzere panapa. Mese ndozoti muri shamwari ya Lily. And then Nina, I love Lily dearly. Yeah, I love you too. Jeez. Saka. Anyways, makandinyephera kuti mimi munoenda amuende kuchikoro. Atiendi. Ndienda. Yende. Meaning kuti ndinoenda ndiendi. Oh, mada kuzita vanhu vakuru naye. Titori. Abereki wenyu angochitini nawedzi. Vanenge vachiti vanhu vari pamba. New curriculum. Vanhu vanongobhadhira fees then kuenda kana kusaenda is up to me. Rega ndikudzi. Ndikakuona in the wrong places. Ndirichatora shamu ndikokubhura ipapo pamberi peshamwa dzako ipapo. Ndatokuudza. Kuita baba. Yes, please. Yes, please. Now, the reason why you are here, ladies, it's about Numbo. Research shows kuti zvone vasikana vezera iri vari kuita nhumbu dzakawanda stereki muno muzevana. And then I always encourage abstinence. Abstinence is still the best and the proper way. Zviri kuitwa nani kwezvo? Kutoitisa naro. Aiwa ndinotaura wanditi kudiscuss here. Ini I believe kuti kuita nhumbu kuda. That's my belief, yeah. Cause ngoda ngozvibata songoita zvinhu zvako muneka kuchenjera so uchi taura kwewe zvekuita nhumbu zvezvi nongowa uchido ningotogara uchingomudawo mwana wani. All right, fine. I'll tell you what. Abstinence yaramba, but like I said, abstinence is still the best way. Abstinence, I told Kana zvaramba izozoka, at least shishandisewo protection. Mashandisa maprotect muchinzi babatanya. Vaudzi. Mazuva ano kamurana musoro bhangu. Musoro yakakura hapana chimborimo mudzoro. Munoziva kuti iro protector plus nokubatsire? Chii? 1 zvirwere. Chei chirwere chei? Ma-STIs munomaziva muchidzidziswa kuchikoro 1. Chip. Kana muchienda kuchikoro kwacho futi. Kuna mumwe akakashandisa ma-protector but vatone ma-STIs. Handichazivi kuti chii chakaitika but pamwe futi kondom racho nenge ndiyani. Totombonyepera vanhu uchispreada manyepo. Condom riri safe. Ndosaka ichinzi protection. Ndononge risingashande babatanya. Pakai. Nekuti STI ka ndongoona kuti zvinoitwa nemunhu wese. Iwo ukachita tozo unovhifamba here kuenda kuchipatara. Kuenda unorapwa izvo so kana unacho tiende kuchipatara unoda. Aiwa tiendeka zvinooneka nemaziso. Exactly my point. No protector from STI. From HIV and AIDS. Ndo chii naye babata. But babatanya muri kumboziva kuti chii? Hazvidi. Some of the guys very allergic to condoms. Iwe. Iwe ndo wakwazivira. Yes. Vanoita mapundu. Oh. Inini akundotoita. All right, fine. Babatanya. How about this? Babatanya. Ngambokudza. Mbira ndikubvunzira. Plus kune ma flavors aripo.
mumwe anoafect kana banana enotomaafect anotoita kana allergy kuhotsira chekubata anoshandisa strawberry zvingazobuda patega ndikuudze hangu pachokwadi unokashandisa yese unotobudawo kuita unge fruit salad. Yes. Saka imimi muri kufunga kuti mafriends angu ari kundiendesa kunondotsvagira wakomana kunzeri makundiudza naye makondomu. Kungotaura zvangu kuti iwewe ndatokudza kuti ndikangosheya umandara hwako kana kurota uchibva umandara. Unoona sei? Animaita nyari pano kutarisa. Achanya makambonzwa kuti Moses kana Abraham akashandisa kondomu. Moses ka. Auziziwe wewe. Amakariona? Ndiko museum kainondezwa museum riri. Ndakagadzira akuzobva matifungira kare No. Now listen you girls. Yes. Kekupedzisira ndikangenda kuti ngitauri. Meeting yamatigarisa panapa ndeye kundibvunza umandara nekurara nevarume. Nekondomu ngatipedzere muchitudza zvimwe. Because I know imimi mese muchiri vana vadika. One wrong mistake pazera iyi zvandaikuudza your entire life is doomed. Izvozvi so zvikanzi waita nhumbu isina baba usi kuzoti baba wacho ndianika. All your dreams, your goals, your visions, they are shattered. Nekuti you made a small choice. Munungaiti small choice, but it's a big one. It will ruin your entire future. So at least this is what I'm asking from you girls. But sometimes it depends how you handle your life. Oh, really? Yes. Are you handling your life just fine? Yeah. Yes. We are grown ups. Yes. But babatanya point yamatauro kuti hanzi ukaita nevakawanda ukarara nevakawanda usebaba wenhumbu. Unovaziva. Anenge achida here nhumbu yacho. Kacho zvinototaura zvega. Anenge achida here nhumbu yacho. Culture one. Inga vakuru vekara wakati nganga mukadzi ndiye anoziva baba vemwana. Vaudze. Well done. But anenge achida here nhumbu yacho kunyange ukamuziva. Vangani vari kungotendereka vari kungodzengerera kunzoka. Anoida ndeyake. Havana vakarambirwa. Vamwe vanofunga kuti upenyu hwapera ndopatinozoona masuicide maakuzviuraya. What for? Aindotobvisa ndirini. Mumwe akabvisa obva afawo. Ini ndochengeta mwana wangu. Abortion is not an option. Ini ndochengeta mwana wangu. I won't be the first. Why don't you be the first kubudirira? Kwete kuexpecta kuti ndichaita mwana ndozomuchengeta ndiri wani. Be the first kubudirira. Ndakatombotora kubudirira but ndakaona kuti akusi kusaidi kwangu. Asi kuita mwana ndokusaidi kwako. Zvafana nechikoro ungamandiza chikoro chikude kaya chisingakude. But at least you go to school. Babatanya. 7 vana vane mutupi yakasiyana, uyu ndimhofu, uyu ndinhingi, uyu ndinhingi, uyu ndimakuramiti. 7. Bamukuru kumuseum kune mukadzi akasiyana siyana. Vanobvisa. Jokes aside. Tine kwatoda kuenda nasikanawo. Okay. Girls out. Chiita gaga zvamatidetsera. Gaga rega ndichita gaga. Pane imi mese imimi. Angoita nhumbu chete. Unoruma muchisvipa. Ndimune Kuda muri kuruma muchisvipa chete. Ndotokumedza. Inini you won't even know because ndinatobvisa udhara. Unenge wabvisa udhara. Kana kuti Ndikuwe nhamo kwako. Kana kuti muda kutraya kutiudza kuti Abortion is not an option. Get that in your sense. In your head. Abortion is not an option. You understand? Titipe makondomu atotienda. pamwe matidedzera muinawo titowesta nguva pamwe munawo sure neimi tingaswiri tikagara pamwe wanawo kozi ni tepi yangu andingambofambe kuenda kukliniki unopuwa condom inini iwe anosvika mumatoilets epahospital anenge atorima ndozviziva ini aiwa ivo vati hanzi shandisai makondomu ngavatipe kuchimbotiraya kuabstena akachimboabstena itimbona hazviite kuabstena hakuiti tatura ndambakuudzwa akaonekwa nechi amene kuti mbonje yakati fodya pauma asi akaonekwa nayo chete saka ladies don't be used by men mazinzwa ukusvaneko sirati zuva chero tagara panapo kaka zuva racho rikupisa but is it normal uri kuita kurikupisa cho chibhodhoro ichochi mvura iri yega abvira kare okay chichiitika neo aita sei tira mumwako ndochita ini nzikana chii aiwa maybe timamainatu zuva ndakanazwa nezvo bankuru shizoke ane allergy kazi zuva rikupisa ngatipedzisei aiwa zuva rinochaisa chete saka kuti zuva rinopisa saka kuti iwe ndikudzai chokwadi asikana ini ndakambona maitanya vaine nhumbu wanga vaine nhumbu ndandiripo ande sumuka ande let's go saka mukuti ane nhumbu nombota ane nhumbu vari kutondifungira ndakuenda paclinic apa ande bankuru
ina yangu handipo. Right. Pane ndoperekedzera. Ande. Panoita sei? handina kana simba racho rekufamba babatani mandibvisa kakare mandigarisa kakare Somuka. Ndakapusa akazita nhumbu sekwei. Augeti nhumbu ndiani? Mune dzungu ini. Zafungire. Ande. vasikana Anotausa nhumbu anoiziva nhumbu here. Zvikuoneka shamwari. Kwavakagara vakapusa-pusa ka. Zvinoda kuita zvakangwara.